I hope maswera zvakanaka muri Zimbabwe. Muzora nhasi tine nyaya dzatinadzo. Nyaya yekutanga ndeyasisi vekurandburg vari kuti hamene zvavakashandiswa nemukaradi. This is a very sad story ndaitumirwa manje. Ngainditange nekuchema murombo harovi chine nguo. Ndangonzwa kuti ndizvitaure ndakaremerwa. Hide me, maybe ndingabatsirika. Yedu yekumaketa parobot iyi ndinogara kurandburg. It was Tuesday pakauya murungu akaita like mutema akati ndikuda munhu wepeace job for cleaner only 500. Ndikati zvaita. Akanditakura tasvika pamba pacho akati my sister take a shower, munoshandwa nemunhu akageza. Ndakangoti since ndandiri pamarket pamwe anzwa dikita ndichipedza kugeza pakauya mukadzi aive serious zvikanzi monera tauro. It's fine, uya kuno. Ndakamboda kuramba asi ndanga ndisina option. Akakwira neni upstairs akati basa ratakudaidzira harisiri iro rauri kuita. Ndakapindwa nechando. Upstairs kwanga kune varume vaviri vakangondibatirana kwakundisairira mune imwe room. Door rakabva ravharwa. Tauro riya ungati rakadona. Ndichiri kungofunga kuti chii chiri kuitika. Ndakanzwa ndakunanzwa mazamu padumbu nekuzasi kwangu zvekuti ndakapera simba kuti nditi chinhu ichi munhu never, nekuti chaive nemvere nezvimwe zvakaita handichanyatsooziva, asi ndakavatiwa neni kanopfuura ka5. After 2 hours ndopandakaona ndodhonzerwa panze ndikakandirwa hembe ndokupfeka. Ndaingochema murume uyu angauya neni ndopaakatonogara kupi. Ndikati kuCosmo City. Akati hande akanondisiya pedyo nepamba kwakunditambidza kabhegi kekutruwords tuya tuduku. Ndapinda mbanda kuvhura wanike imari handisati ndaiverenga kuti imari. Hapana wandati ndaudza ndikuda advice uye nawo ndikungobuda zvinhu zvichena kuzasi, zvinhu zvaane 3 days zvaitika. Please help me veduwe. This is very sad. Veduwe kanyaya yekumira parobot. Handiti unomira parobot posvika kamota vasikana vanotouya vakawanda pamota paya wotora kawaonenge uchida ende unenge uchiti I'm the lucky one, but on this day handisi chii chakaitika. Zvoitwa sei naye vasikana. Pane app iyaya inonzi Namola. Inonzi I'm not sure of the name, but app yemaporisa. Vasikana vanoenda kunomira parobot. Ndokumbira kuti mudownload app yamuise mufoni, so that kana pane zvimwe zvinhu zviri kuitika zvausiri kuisa mototumira message kumaporisa. This is a very sad story. Handizivi kuti chinhu ichi chii chakarara nacho zvino akubuda zvinhu zvichena. Vedu vemhuri yeZimbabwe vasikana tatambura. Ndokumbira kuti kana pane anogona kuvabatsira sister mungosiya kuti what can she do. I'm very sorry my sister pane zvakakuwirai. Zvakaoma chokwadi nekuti don't even want to think kuti what was it. When I was reading this nachifunga kuti saka right now how is she feeling kuti unovatiswa nechinhu chausingazivi chinokunhanzva. Panyika pakaoma veduwe. Ndarwadzwa zvisingaiti nenyaya iyi. Regai tipinde munyaya inotevera. Tete Chitupa vigai ndauya nenyaya yangu inogaro ndidya zuva nezuva. Vana vangu vaviri vakadyiwa nemurume wangu vatete. Murume wandaiti munde wangu. Tisati taenda kure regai ndigare ndatsanangura kuti vana ava ndevake takatovabara tiri tese. Vaisava vana veumwe murume. Ende nakuda taive takatoroorana zviri pamutemo iya inonzi customary marriage. Kwaisava kubikiswa mapoto kwete. Ndiri kutaura izvi kuti munzwisise background of the story. Munhu angakara mari kusvika pachinano chekuchekeresa vana vake here. Indakatozozviziva kuti tigere nechikara sidya vanhu mugomo mushure mekunge tafushira mwana wedu wechipiri. Ini nakuda taingova vanhu vari kuraramawo munyika iri kurema. Ndiri kunyepa zvangu chero zvinhu zvaiva zvakaoma. Munhu hatina musi watakamborara tisina kudya. Mari yaikwana tese mahasu zedu ataita taibhadhara rent, chibhadhara fees nekutengawo chikafu mumba. Zvimwe zvakada kurerekera kunge kuluxury aiwa taisazve afoda. Chero tainge tine zvishoma asi mumba medu makanga muine mufaro. Ndainge ndine vana vangu vaviri, zvigwindiri nenhumbu yandainge ndakatakura, asi mazuva enhumbu aya kuda ainge ava distant achingori busy achiti ane chidhiri chaari kumboita chaari kumhanyisa. Kana tikangobuda upenyu hwedu hwaizochinja kubvawo muroja toitawo malandlord kotete. Ndaimbozwa kuti chidhiri chaari kutaura ichi kuita vana vedu sacrifice. Kodai hangu takagara tine mabasic edu taizobvei. Inga taingorarama 1 makore achifamba.
kuda akazenge ava nasahwira vake vainzi Tony. Kubva zvandakamuona first time vari vese handinambobvera ndamufarira. There was something about him which was unsettling. Hamene tete kana muchimbozvinzwa kuti pamunoona munhu mweya wenyu hainyatsoklika inobva yatopesana. Chero hazvo ainditi guleze as a form of respect, feeling iyoyo yairamba kubva pandiri. Kuda ndiye akazonditi nyaya iripo ndeyekuti Tony ishamwari yangu ende hana kwaanoenda, unofanira kudzidza kumutolereta. Izvo makazeni aSatani ari kundirongera zihora zihombe. Chandinodemba danhasi ndechekuti ingadai ndakakurumidza kupepuka, ingadai ndakasefa upenyu hwevana vangu. Ushamwari hwaKuda naTony hwakaendera mberi, asi hapana chandaigona kuita nazvo. Ndakatombofunga kuti pada zvimwe vanobvisana hembe dzemukati nekuti vainge vari bhande nebhurukwa, asi pakutsvakiridzo yandakaita hapana chandakaona. Ndakapedzera ndangosiyana nazvo ndega, ndikatoona kuti dzimwe hondo haudzihwini, beta ndikungosiyana nazvo. Mwana wangu muhombe akati musoro paitova paweekend. Ndikaita chipata-pata kumhanyisa kurapisa mwana tete akangofuma ari right. Takutoenda kuchipatara paya, mwana atoomesa shaya, haachatauri, manheru acho ndiye Sarai. Tete, moyo wangu wakadimbuka, ndidi kunyeperai, ende ndinoziva kuti rufu inzira yedu tese. Handiti munhu unombopepwa here wovigirwa mabhanana. Kwete zvakaitika pamwana wangu Simba ainge atova chando, rufu rwakaitwa, mwana akavigwa. Tony akabata basa rese parufu ava achiti ari kuitira saura vake kuti ndainge ndakasika kuvenga Tony. Mushure mekuviga Simba rashe, Kuda akanditi ajuma kadhiri kubasa, nekudaro ndaifanirwa kumboenda kuDubai ndinofurwa nemhepo kuti ndisafunge zvakawanda, sezvo nhumbu yainge ichiri diki isati yooneka. Kufamba hakuna kundinetsa. Ndakatora Farai, mutevedzani waSimba, ndikaenda naye nekuti ndaiona kuti rufu rwaSimba rwainge rwamuafekta zvakanyanya. Ndakaenda kuholiday kuya nemwana wangu Farai. Kuda akanditi aisakwanisa kujoina nekuti aida kumbojingirisa semunhu wemurume. Ndakadzoka kuholiday kuya kwapera mazuva 10. Ndakasvika Kuda akandimira paairport ane maruva achiti tiende kumba. Asi chakandishamisa ndechekuti hatina kutora direction yekuenda kumba. Takaendawo neimwe direction, tabva tasvika pane imwe gated community. Kwakusvika zvichinzi mai ndakutengera imba. Ndaona kuti kwatairoja kuya kune mabed memories nemwana wedu akashaika, saka ndangoti titange on a clean plate. Kudai ngaiwanepi mari mumazuva 10 chete zvekuti angakwanisa kutenga imba ine mapepa. Tete, something was not to make sure pane zvese izvi. Ndakazama kuvhunzisa source yemari, asi Kuda aingotsenga mukanwa asina answer iri straight. Kokana ndainge ndakugara nembavha amdirobhari chaiyo. Tete ndakatoziva leti kuti madhiri ari kuitwa naKuda madhiri ekusacrifice vana vangu kuti aite mari, asi ndakazozvisiva leti, ngadai ndakaziva. Farai umwe musi akangoya achiti ari kubuda mututu. Takamhanyisa kuchipatara nekuti ropa raibuda rainge rakawandisa. Takasvika mwana ndokuadmitwa. Farai wangu was pronounced dead after 2 hours. Regai ndimbochema zvokwadi kuberekera pasi sembambaira here, kubereka vana kuti vamedzwe nepasi here. Tete, ini ndanga ndisina power rekuramba ndichisimba. Zviya zvinonzi nevanhu shinga ndezvekupenga. Wanga uchida kuti zviitigwe ani. Tete, vanhu vasina mashoko ekunyaradza vanhu parufu ngavanyarare. Hanzi Mwari atena ruva rake. Adii kutenda kumba kwenyu. Rufu rwakaitwa futi kumba kaviri in less than a year. Kuda akaita send off kuna Farai, hanzi handisi kuzochema, ndiri kucelebrate upenyu hwakararamwa nemwana, paive nemaketara, mafresh flowers njani. Zvese zvazvina kundiimpresa nekuti mwana wangu anga afa. Mai vangu vakambosara kwemwedzi wese vachindipepa sezvo BP yangu yainge yashuta zvakanyanya. Vakazooneka havo ndokubva vaenda. Ndakasara ndiri muhani muzimba makanyara kuti musina kana kacheche kaichema. Kuda aingabuda ndokubva akangama foni. Kubva zvatakaroorana ndakanga ndisiri munhu uya anoita zvokubata foni, ndaive ndisinei nazvo. Besides ndaiva ndisina reason yekutarisa nokuti ainge asinambobvira andipa reason yekuita detective mufoni make. Asi Tete, chandainge ndadzidza ndechekuti kana denga richida kuzarura zvinhu zvakavigwa zvinongobuda pachena. Ndakavhura WhatsApp yake ndikaona kuti munhu waanonyautaura naye ndiTony. Ndakabva ndati rega ndimboona kuti vanotaura nezvei. Tete, ndakabvaruka mwoyo. Tony naKuda vainge vachisacrifice vanhu hama dzavo dzepedo
kuti vaite mari. In fact, Tony ndiye avatointrodusa kuda kuzvinhu zvemushonga izvi, uye kuda ndiye ainge adya vana vangu simba rashenafarai. Vaitoronga kuti nhumbi iyoyi igoita miscarriage, anobva atanga kupinza magonyeti nekutenga maproperties. Teteka hana inombomira kurova iyi uchitadza kuzvigamuchira kuti ndezvechokwadi here. Tete ndakangoforwarda mameseji ose kufoni kwangu ndokubva ndadelita kuitira kuti asazviona kuti ndainge ndaforwarda mameseji kufoni kwangu ndichida kunyatsovaverenga ndinyatsohwisisa. Woti ndaidhonzerana jira nasatani chaiye, kuuraya vana vake nekuda kwemari. Kundiendesa kuDubai nekutenga mota kwaitova kuda kundibata kumeso segudo. Nhaye kuita funeral send off kwaiya kutopemberera kanyama nesacrifice yavange vaita. Ini ndini ndaiva murima nanhasi, asi yakazonyanyonaka seiko mari iyoyo yekuti ungabva wauraya vana vako zvisina kana kufunga ruviri. Ndakabva ndanzwa gate kuvhurika, shasha ikapinda iri muspidi, akati ainge akanga mafoni. Ini ndakaramba ndakachila kuita sekunge pasina zvandainge ndavona. Besides, kudanga atova cold blooded murderer kana aikwanisa kuuraya vana vake kusoti iniwo zvangu. Ndakamirira buda ndikatora tumbatya twangu tushoma nekadhi rekubhengi ndikano withdrawa mari neimwe mari yakanga iri mumba nekuti ndaizoda kuishandisa pamberi. Ndakafonera vabereki vangu ndichivatsanangura mamiriro enyaya, ndikavaudza kuti ndaizovatsvaka kandava settled, asi vasaudza kuda kwandainge ndaenda nekuti ndaiziva kuti aida kuprotecta masecrets ake. Saka ini ndainge ndatova threat. Ndakacrossa border ndikaenda kuSouth Africa. Kufa kwakaita vana vangu kwakaita kuti ndive prayer warrior. Ndakapona mwana wangu mushetete iye zvino atova nemakore 2. Kuda haana kuzombobvira aona mwana kubva kuda akazama kunditsvaka mumagroup pane reward kana ndawanikwa. Ndaiziva zvangu kuti harusi rudo kunditsvaga kwaita. Vabereki vangu vatinhidza kuti vasandifonera, ndini ndinovafonera neprivate number kuitira kuti asadzitreka. Ndakazounzwa kuti pana businessman ainge aita accident neshamwari yake vakafira passport. Mubayiro wechivi rufu. Iwe kuda kwauri kugena ikoko dai ukafa zvakare. Ni ndakazowana basa ndinotoshanda muno muJoni. Imba iya yakabva yatogwa nehama dzemurume sezvadzinoita nezvese zvaive ikoko. Handiti vagara vanhu vari greedy. Iniwo I did not want anything to do with these things. Vatete ndinorwadziwa nemafiro akaita vana vangu ende ndinoshayiwa hope, moyo wangu unorwadza. Ndipo paperera nyaya yangu. Saka ndataura navo, she's not okay. One thing that I like about her is she's somebody who's very prayerful. Unenge watoona kuti let me run for my life, and I'm glad kuti she managed to live. Zvakaoma. In most cases, the women are not able to live because vanenge vasiri financially independent. Zvakaoma. Zviregai tipinde munyaya inotevera yechi. Shure mekunge business rangu remabhero raramba ndichingonyaudzwa nematransporter, ndakafunga kuromba ini tete. Ini ndiri mudzimai nemabusiness emabhero kumupedza namo nemamwe matable pakopa kabana. Tete ndakati ndarambana nababa wemwana wangu mugore 28 ndakaomerwa nelife. Murume akangotidza tichiwirirana pasina chatainge tatadzirana, asi akangonoroora umwe mukadzi. Ndakazvigamuchira mukurwadzwa kwazvo nekuti ndakazvigamuchira mukurwadzwa kwazvo kuti pandakazvinza ndakamubvunza kuti chii, akati ndo zviripo, hapana chawakanditadzira, asi mwoyo wangu wava pane umwe mukadzi. So ndakaona zvakakosha kuti ndikusiye uchiri mudiki unowana umwe murume. Tete chaiva chokwadi chemahara. Ndakaita move on, asi pekutangira ndakanga ndisina, akandisira $300 akati ita business. Ndikafunga kuti business anoita ne300 nderipi. Akati anozondibatsira pano neapo kana awanawo mari. Tete murume wausingagare naye kukubatsira kakawanda kashoma. Iwe une mwana ndiwe kazhinji unotambura nemwana. Ndakafunga kuti regai ndihodhe bhero tete, asi harina kusvika ndaive ndahodha bhero $100 kuti ndiwane pekutangira. Transporter haana kuzobatika mushure mekunge ndamisira mari akabva andibloka. Tete ndakarwadziwa, asi ndakasimbisiwa nevagara mubusiness. Ndakazotumira rimwe bhero rikauya, ndakatengesa rikadzora mari. Ndakavhura katebho kangu pamupedza namo zvikafaya. Tapinda mulockdown. Ndakambogara kumba, ndaive ndakuitawo mamwe madhiri kuti ndirambe ndine mari. After lockdown takadzokera kubasa, ndipo pakatanga kusimuka mhepo dzekuvharwa zviri serious. Dzamara ndazonzi namai enji, munomupedza namo hamudi kupusa, unoshandira matransporter.
mai enji vaive nemari, vaive nematebho akawanda uye vaienda after 4 days kubhodha kunoota. Ipapo pandakataura namai enji ndainge ndaenda kwavari kunokumbira chimbadzo kuti ndiwedzere staff nekuti ndainge ndadonha tete nekubirwa nematransporta. Mai enji vakati mari vaindipa yemabhero 2 ndozoidzosa hangu, asi vakati vaenda neni vonondidzidzisa kuti zvinoitwa sei. Takaenda kuMozambique tiri mubhazi. Mai enji vakanditi vaida kuzopfuura neni panzvimbo yaipiwa vanhu vakawanda vemabhero uyezve vemupedzanhamo lake. Ndakavabvumira nekuti vese vandainge ndaudzwa madzimai vaive vaine life iri good. Takati tasvika kumanyika takaenda kune imwe imba tikanoona mbuya vaigara ipapo, asi vaive vakapfeka machira eyereso kuratidza kuti vaive njusu. Ndakapinda ndikapira nyaya yangu, vakati ndine ropa rine mari uye njusu iri pandiri chainongoda kukumbirwa ndinoita mari. Ndakagadziriswa mushonga ndikabhadhara 10 years ndikanzi enda unoshandisa kana zvakuitira wodzoka. Ndakarongedza mushonga yangu iye ndakanzi ndinoisa patebho yangu uye ndinofanira kumwaya weti yangu makuseni patebho ega ega. Tapedzora takapinda munzira kunotora mabhero ndokudzoka kuZimbabwe. Tete zvinhu zvakatanga kundifambira, ndikaenda kunotenda mbuya vandakashanda dzamara ndatenga mota ndokuzodzokera zvakare kuna gogo nekuvaudza zvemota. Vakati ndaive ndakufanira kupinda pastage 2 yekurombera manjoso. Ndakada kumboramba ndikati mari yaive yakandikwanira, asi vakati hausati wane matebho akawanda saka unofanira kusvika pakugara zvakanaka uye uchigara imba yakanaka. Ndakapiwa chigiro chandakanzi kana ndadzokera kuZimbabwe nditore picture yemwana wangu ndocheka musoro wake ndokanda mukakomba ndoufushira. Ndakaita saizvozvo, asi musi wandakacheka musoro wemwana wangu papicture akachema mutsipa, akarwara zvisingaiti kwe3 days ndokubva afa. Panhamo yemwana wangu mbuya ava handizivi kuti vakasvika sei, ndakavaona vauya kuzondibata maoko musi wava apia parufu rwemwana wangu ndipo pairara coffin mumba. Ini nambuya ava taive tigere kumusoro wemwana. Vakabata coffin ndokubva vandizevezera kuti ndave kuenda. Ndanga ndauya kuzoita mhiko yekuti mwana wako azorore zvakanaka nekuti mweya wemwana wako wakatsamwa zvikuru. Ini chakandinetsa ndechekuti mbuya vakava vasina bhegi rekuratidza kuti vakwira bhazi uye ndakatenda kuti mishonga iriko. Nekuti mbuya ava vaisaziva pamba pangu, asi vakapasvika ndichivabvunza vakati ndiri njusu ndinofamba nemhepo. Mwana avigwa ndaifanira kudzokera kuMoza kunoita mhiko yekupedzisira. Ndakasvika mutumbi wemwana wangu uripo pamberi pangu paine mutswi neduri. Ndakanzi nditore pati yemwana ndise muduri ndiutse kusvika waita mapisi. Zvakanditorera nguva yakareba. Ndaiti ndichitsva muduri maidirwa mushonga nambuya ava, iniwo ndaiti kuchema nekurwadzwa kuti chii chandiri kuita. Tapedza urubvu hwemwana hwakatorwa ukaiswa mupoto ukakangwa kusvika watsva kuita black. Yave powder yeblack. Ndakapiwa ndikanzi ndinoisa kumusoro kwangu bedroom. Ndakabva kuMoza ndokudzoka nedota remwana wangu nanhasi ndichinaro. Ndiri kuita mari, ndinofamba nemota dzinotyisa, asi nofunga mwana wangu zvakanyanya nekuti karomba nambuya ava vemanjosi handaiziva kuti ndiko kwazvichasvika. Patebho pangu panowanda vanhu tete. Ndinotengesa zvekuti ndasvika pakuneta nekuverenga mari inonakidza uine wekuidya naye tete, kwete wega kudai. Regai ndirarame mujeri randakazviitira, asi maguma ndinowatya vatete. Ndipo paperera nyaya inoi. Zvinhu zvinotyisa zvinoitika, ende kazhinji kachona zvimwe zvacho unoita usingazivi kuti ndo zvakuitika. Vanga vanzi vanopiwa mushonga welaki stage 2 manje yanga yava yechii zvakaomazvo. Regai tipinde munyaya inotevera. Tete tiri mhuri inobva kumhondoro kwaMubaira, tatambura nenyoka yambuya vedu. Kuvarume inotita vakadzi. Kuvanasikana hapana anobara mwana anorarama. Ambuya ndimai vanobereka vana baba vedu. Mumba vana baba vedu vainge vakabarwa vari 11, kutaura kudai hakuna anorarama, vese vakadyiwa. Mukufamba ndopatakaudzwa zvenyoka yambuya. Tikaenda kuna Tsikamutanda pambuya, akabva achimhanya ipapo achidzingirirwa nenyoka vamusairira. Havasi kuzviramba kuti muroi, asi vakati ivo kuurayiwa kwenyoka iyi ndokufa kwavo nekuti vanosheya moyo nenyoka iyi. Ambuya taivachengeta tese tisati tabata uroi. Ambuya taivatengera chikafu, asi pasina nguva chikafu ichi chaibva chapera. Chikafu chinogara mudura. Taisabudamo tete, waiti uchivatambidza chikafu vaibva vatosumuka vochiendesa mudura. Pamba paambuya isu vakomana
taiudzana kuti handei tinoona mbuya, taizobvapo taakunetsana nekuti taiti tapepuka pakati peusiku tete, taiona nhengo dzedu dzakasemuka semunhu anga achita bonde, taizonetsana kuti ndiani ane system iyi. Tete kuvana vasikana hapana ane mwana mupenyu, mbuya nenyoka yavo vanodya ichiri mimba. Tete ambuya vakura vane 90 years asi kufa varamba vari kuviga vana vadiki mumhuri zvekuti tave kutotya. Kashaya mai vedu ndorangira kuti pane muzukuru akananga mbuya akavati muri muroyi haana kupedza vhiki ndiye sarai, tapererwa semhuri nekuti ambuya havavanzi uroyi hwawe. Even tikada kunoripota mutemo wenyika unoti hakuna chinhu chinonzi muroyi. Profita atiri kuenda hapana ari kugona. Mbuya nyoka yavo vanodada navo vachiti ndine bulldog rangu randakabva naro kuhondo. Tete hatizivi kuti gore rino ndiani anofa, tiri kutya tibetserewo tete tiwane mubatsiri anokwanisa kuuraya nyoka iyi nekushayisa mbuya vedu simba tawa nekushaya progress mulife medu semhuri. Vari kukumbira rubatsiro kuti pane angavabatsirawo here. Vedwe munongosiyawo comment mongotiudza kuti what can they do as a family, because the platform is meant kuti tipe vanhu a voice to talk, a voice to call, a voice to connect. Pane vamwe vanosiya makomenti vachiti please inbox me. Unfortunately tikasiya uya akavazopindura imi hamuzodzoki kuzopindura, saka can you read your comments also. Alright, takuenda munyaya yedu yekupedzisira. Today has been a very long day for me. Ndanzwa nekurekodha pasina volume, zvimwe zvacho zviri bled. Ndaneta. Ndeshamwari yangu yandinowirirana kubva tiri kuhigh school. I loved this woman wholeheartedly. Ndichitomuona as my sister. Taita zvinhu zvedu tose tichishare masecret, tichipfeka hembe dzakafanana sematinzi, sekupfeka matching outfit takatozozvirega tapedza high school. I'm trying to press a point yekuti ushamwari hwedu hwainge wakakura sei. It came a time where we both started dating. Ini ndakawana wangu mukomana, iye akawana wake mukomana. Our relationships were doing great and we could even do my double dates. Our boyfriends became friends because vakatoona kuti mababy edu ane strong bond, which was a good thing. My friend was also close to my man. Handina kuona chakaipa, we like one big family. You know ka pane rudo nekunzwanana won't feel to munhu, and you won't even have a problem with people. Unenge uchitofara kuti oneness iripo iyi yakandikoshera. Years went by, our friendship was strong and going strong. But then shamwari yangu pakazoitika dambudziko between iye neboyfriend yake. They separated after 4 years of dating. Vakatadza kuzosvitsa relationship yavo mumarriage. Ndakaradzirwa shamwari yangu and comforted her nekumusimbisa kuti zvaizonaka pamberi. Izvi hazvina kumisa friendship yedu. I continued loving her as a sister and buddy. My relationship secret struggles, joy, takangoendera mberi ndichimuudza sezvataingoita kare. Musikana akatora nguva asina kupinda murelationship. Ndikatanga kuita wonder kuti koindava asachiri bitter here from a previous relationship. Kondaigozivei kuti atopinda mune yangu. My boyfriend's behavior started changing. Pakatanga kuita adjustment relationship yedu. Ndaitoenda kuna sahwira ndichivachemera kuti ona mufesi wangu ari kundidai. Iye mumwoyo aitofara cause aikonzeresa zvinhu zvachona. Ndiye ainoudza boyfriend yangu zvinhu zvekunyeba zvekuparadzanisa relationship yedu, because she began being envious kuti why ine zvangu zvichiendeka zvake zvisingadaro. Ndopandakaona kuti there is a thin line between love and hate. Ndowaunodya naye mundiro anokupandukira. Tete, if I tell you kuti pakatorongwa maroro eshamwari yangu nemukomana wangu, ndinobayika moyo wangu unoita kutsemuka. Vantori nemadate this coming April. Ndinozvibvunza kuti was I wrong being a loving friend? Rudo vaviri. Now I'm left in the open, nursing my wounded spirit and broken heart. Ndiri kutsvaga wanga ndibatsira ndikonzerese. I'll send my details mozondipirawo kune vaya vanoda kubatsira. I'll follow in the comments. Saka sister vari kuti zvoni mukomana wavo akatogwa neshamwari yavo, saka vari kuda kukonzeresa. I think she wants to cause trouble. But dzimwe nguva munoziva here, rega let me give you an example. Kwanzi if there is a fire coming, pongoti kune moto uri kuuya mudondo, in the jungle, handiti a lion, what does it do? Inotora mwana wayo yomuruma nemazino. So mwana anoshamsika kuti kosei ndiri kurumwa. Lion yomanya ikani asvika pasafe place yosvika yoisa mwana pasi. Dzimwe nguva Mwari anenge achikubudisa mumatope matakanana because
munhu uyu atoratidza kuti haasi munhu ari trustworthy, saka ingadai warogwa naye chii chaizoitika kumberi, aizokunzira mamagirlfriend, aizokunzira mamatroubles. So it's good riddance to bad rubbish. There's no need yekuti vanhu vasiye macomments vachiti kwaikonzeresa. There's no need. Move on with your life. You get a better person. You deserve a better person who's going to respect you and love you. Anyway, ndatenda ndanga ndine chishure chokutaura ndadarekodha video yemabusiness ideas here, but haina audio. And you know what, the time is actually 16 past 12. I'm supposed to be editing right now and post it before 3 o'clock. Anyway, muve nezuva rakanaka, ndatenda. Anyway.